Uomberere iwo maoko. Let us be quiet. This is a very important song of our nation. Thank you, Madam Mafara and choral group. May we kindly take our seats. Iyemi Mwari wa masimba ose, iyemi mkweguru wa mazuva, iyemi chidza chepo, tinokutendai nekuti makanaka, tinokutendai Mwari nerudo rwenyu runoshamisa, tinokutendai Baba nenyasha dzakatiringana, tinokutendai nenyasha dzenyu dzingori itsva zuva rimwe narimwe, tinokutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Mazvita yenyu Baba neungano ino tinoramba tichiisa mukati memaoko enyu, tinoramba tinamata Mwari kuti munge muri pakati pedu, murambe muchititungamirira Mwari. Mazvita Baba kunyangwe nevose vafamba kusvika panzvimbo ino, tinoramba tinamata Baba
kuti kuda kwenyu koga ndiko ngakuitwe panzvimbo ino. Mazvita Mwari tinodzosera mbiri yese kwamuri Baba muzita raJesu Kristu. Amen. Mazvita mai chinya nyamuna madhonzia vana vedu vekora itai muchifamba. Tichakumbira sabhuku ndorikanda vauye vatitungamirire patraditional opening. Vana baba tipise heti ngazipe musoro wane heti pisai kana tichita izvi tinopisa toita takapisa heti dzedu. Saka tichaita pano tine wakuru vari pano, mambo Mutasa ari panapa, pese panenge ari anoomberwa hadi zvere. Saka tichavatanga hedu kuombera hedu semazuva ese, then tozoombera mambo wedu ari pano hadi zvere. Saura baba tanga hedu. Ndanzi ndikupei ma welcome remarks. Nhasi harisiri zuva rekunyanya kuwanza zvekutaura, asi izuva rekunyanya kuekta. Asi zvakanaka kuti tinge tichipana background yekuti zvatambounganira pano zvinyi uyezve chiitiko chenhasi chiri pamusoro pei. Ndaona mukutaura nemumashoko mumainteractions atanga tichiita, vazhinji vedu tiri kusanganisa zvinhu. Hazvina kushata nekuti zvinhu zvagara zvakasangana kare, asi zvakanakazve kuti tibva tanyatsa kuzvitsetsenura kuti chiitiko chenhasi chakasiyana papi nezvimwe zviitiko zvatakutofana kuanaunza asi zvichiri kuuya zvichiri pamberi. Director of Ceremonies say chikoro chino ichi chinonzi St. James Zongoro Primary School. Tine ndinogara ndichiti panondivhiringa chaizvo kuti chakatanga chii, zai kana kuti huku. Asi chinhuwani chatinoziva ndechekuti mubvuri wemanyika vane zita rakafanana nezita rechikoro chino ichi. Ndanzwa wachibva wazevezera wachiti ndechangu. Saka ndechavo. Mifaro yese yechikoro chino ichi mifaro yavo. Nhamo dzese dzechikoro chino ichi inhamo dzavo. Pachinosungwa chichienda kujeri, ivo vanenge vatoendawo kujeri. Asi zvakangodarozvo chikoro chino ichi chasvitsa makore anokwana 100. Kubva muna 1925 kusvika izvozvi 2025 chikoro chino ichi chasvitsa 100 years. Mazvita nekupemberera. Zvakare chikoro chino ichi tine ma-achievements akati wandei ari kuitika anosanganisira pass rate iri kuramba yakatunga gore. Zvichida mukada kuziva Director of Ceremonies se nezuro chaiye tanga tine timu rakabva kuhead office rinonzi joint monitoring team, ranga rakasangana timu rakauya richibva kuparliamentary portfolio committee on education richitungamirirwa na parliamentary portfolio committee chair we-education. Then ranga rine timu rekuhead office rekuprovince nevepa-district. Vakatenderera zvimwe zvikoro zvese kumanheru vakazodotsera zuva vaapano. Komendi yavakasiya vataura ndeyekuti kune zvikoro zvese kwatatenderera pano ndo pataona pane best of what we expect, the best of what we expect to be happening in schools. Saka ndati ndibva ndangonyeurirawo zvakare pane vabereki vari padhuze nesu vauya watikuta
director of ceremonies say kuti kana pane vanga vari kudhauta kuti vakaunza pachikoro chaicho here vakaunza the best, nekuti takabva tatongosiya taudzwa izvozvo kuti this is the best of what we were expecting matanga tichifamba, asi tatadza kuzviwana mune zvimwe zvikoro zvese zvatatenderera. Chechipiri, mukuedza kuda kuramba tiri the best, chikoro chino ichi chava nebhazi, ndofunga maona muchitongopinda apa rakatonyorwa St. James the Great. So we are also rebranding St. James the Great wacho takagara naye pano mangu munzwa achitaura kuti chikoro chacho ndechangu. Bhazi iri takariwana nemaloans, saka pane mumwe anga achitaura kuti bhazi rakawanikwa neloni, saka it's not something to celebrate about. Then abva apindurwazve ndichinzwa noumwe munhu kuti aiwa zvakawanda zvikoro zviri kuda mabhazi, asi zvakawanda here zvikoro zviri kuqualifya kuwana maloans ebhazi? Hazvina kuwanda zvikudaro, handitika loan haingopiwe. So loan yatakawana tiri kubhadhara bhazi iri, tine chikwereti chatiri kubhadhara patemu tichienda takadaro. So as part of the fundraising yezuva renhasi tiri kuti tikagona kuraisawo mari inoitawo futi go towards my installments, nekuti tikamirira kumafees kwega tinozoremerwa. Ndiyo nyaya hombe yatanyanya kuunganira panapa, ndati zvinyatse kujeka. Zvimwe zvese izvi zviriko, tichanga tine dzimwe mhemberero dzakawanda. Bhazi racho hatisitoripemberera hedu nhasi, asi hatiregi kutaura nezvaro nekuti ritoripo rakatomira apa. Hatitika ticharipemberera nerimwe zuva, tichakuudzai kuti riri kupembererwa rini bhazi iri. 100 years dzichapembererwazve pachikoro panapa, tichakutaurirai zuva racho. Asi chinangwa chataunganira pazuva renhasi, tinoda kuti timbodzike kwakadzika kwehomwe yedu kuti tinge tichibatsirana kufanda bhazi. Pamunozoriona richifamba munotaura kuti pane sendi rangu riripo pabhazi apa. Pamunozoona raakuitwa zvisizvo kana kuti rakapakwa pasipo, munoti aiwa izvi hazvisirizvo izvi, pane mari yangu yandakaisa pabhazi iri. Tirambe tine that joint ownership, asi tichiziva kuti chikoro chacho James wacho taakumuziva. Naiwayo mashoko, tati zuva renhasi harina mashoko akanyanya kuwanda atiri kutaura hedu nezvavo, asi ndiyo chinangwa chikuru chandati tingozivisane. Musha wedu ndiwoyu, tinokugamuchirai. Zvimbuzi zvedu ndo zviri kumadokero, then mvura muchanga muchibatsirwa nema-ushers. Mukaona pana asha achanga vachikubatsirai kuti mvura tinodini, asi muchinangwa chekuti tiri kunyanya kuita fundraising, ndofunga kuti pamwe mvura ichanga ichitengeswa futi, kuti mari yacho zvirambe zvakaringana uyezve zvirambe zvichiita zvakanaka. Saka wanda zvekudyira zviripo, tichanga tichizviwana at a cost. Tanzwa kuti pane ma-t-shirts atoripo ari kutengeswa zvakare. Zvinhu zvacho zvese for today zviri kuwanika at a cost, kuedza kusimudzira kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiramba zvakati twasa. Then tabva tangotora mukana wacho kubva tabatanidza guest of honor neyavari kuti SASAF, Schools Science Sport Arts Festival. SASAF iyi ndeyekuita showcase zviri kudzidza vana mucurriculum nyowani iripo, iri kunzi heritage based curriculum. Ndinovimba kuti patichanga tiita roll out the program muchazoona tine marimba group, tine mbira group, tine vari kuita zvemass displays zvakasiyana siyana, tine vanoita zvekumacha nezvimwe zvakasiyana siyana. Asi tinokutendai nekuuya kwamaita, nesupport yese yamaita, neentourage yenyu yese yamafamba nayo. Tinokutendai chaizvo. Thank you very much. With these words, tinokugamuchirai mese, inzwai kuva makasununguka pano pa St. James Zongoro Primary School. Actually St. James the Great Primary School Zongoro. Muchinzwa kudzirwa kuti James wacho tinaye pano mazvita. St. James Zongoro, the devil dambu. Right. Zviri kufamba. Ndofunga vazhinji vedu tauya tanzwa kuti kuri kuuya muimbi, our guest artist.
ini handimuzivi guest artist, so ndinoda kuti vabva vatiite introduction asi ndazwa kuti entourage yavo yaapano, saka ndiri kuda guest artist neentourage yavo wabva wazviintrodusa, ndivo vandaa kupa chitanda chino ichi. Don't worry, time tiri kumanager. Kana tikatongoperera kuma introduction hapana chinenge chakashata. Time tiri kumanager. Guest artist. Our guest artist on the fundraising function towards centenary celebrations, Mama Dorcas Moyo. Wanayo mari. Wona kuchena kwetimu. This is good. Hanzi maartist ndo vega vanhu vanoti vachiona vanhu vakaungana vanoti muriko here uko, asi vari kuona vanhu vacho varipo, handiti? Muriko here baba ndakanzwa nezvenyu, meso angu aonai munoita minana, munopindura mina macho, munoita minana, munopindura mina macho. Atangofara ya pano seDM Music kuzotsigira chirongwa chiri pano. Timu rese ramuri kuona rango ya mahara, vanodhura vanhu vakamira apa. Ndikunyemba here shumba tarisai ku vanodhura vanhu ava kuvadaidza, but vasacrifice. That's the DM team. Kungobata microphone yenyu tine $100. Kungobata maiki chete $100. Right. Sabhuku asumuka kudhara akati mukaenda pamberi pamambo hamupfeki heti. Kama zvinzwa munomberawo maoko kana iyi. Kana maenda pamberi pamambo hamupfeki chii? Asi varume havazvitemba. Saka taakuti Dorcas handiti ndeyako here kana ndeyani kana chii. Vanhu vanongotora heti yavo chibva yamagadzirisa chivanhu chacho. Binga rapindira dzafambirwa nyaya dzacho. Asi mari ngaende painyorwa 2 subjects asi dzese dziri 2 vakaita ma1 avo, vakazongopfuurira mberi vakaenda kwavakaenda, vakazodzoka vane mamwe masimba atiwedzerwei, ndivo vaakunzi mambo mutasa. Saka ndichapa mukana uno kuti havasingori mambo cheteka, ndiseneta zvakare, honorable senator James Kuraone Ndorikanda Mutasa, vaintroduce mamwe madelegates ese awafamba nawo mazvita. Katombere maoko. Shumba vachisimuka. Pamusoro apa ndinasumuka samambo ba. Daenda ndiri mambo ndodai ndisina kusumuka. Ndodai ndangoramba ndakagara. Asi ndasumukawo se old boy yepanapa.
ndino hangu tumwe tuzvigaro ako neako, asi nyaya yedu chaiyo chaiyo hombe ndatisumukira ka inyaya yekuti ndaona paine vamwe vanhu vada kutiza nemari, saka hazviite kuti vatize nemari. Isusu tatawinga panapa nhasi imari, tiri kuda mare. Asi ndisati ndapinda ipapo, tatsikwa pano mukuru ari uko ane kepi yebleka ndiishe Sakupanya. Ishe Sakupanya kwandiri, the reason why ndati ndimuintroduce is because kuti ndiite mambo ndiye akandigadza. So kwandiri ndi baba. Saka baba haanga introduce mwana. Pasaidi pawa ndio DDC weMtasa, District Development Coordinator for Mtasa, wanoitwa Wabeto wari pano. Saka inini nduto wakuru masvika nguva chaiyo chaiyo pa right time chaiyo chaiyo, nekuti totanga taita zvemari tozoita zvema speech. Tikatanga ma speech tisati taita mari hapana chatafambira. Thank you, Shumba. Saka chekutanga ndichazoti hangu guest ndiyo unozoti kumberi mberi, asi wamwe wari pakati apa wambotipa zvawainazvo. Saka kuvhura musangano, chikoro chine waridzika izvi. Isusu tiri kumatare kwedu, dare rinovhurwa nendiro, asi ndiro haivhurwe nemunhu asiri wemusha imomo. Waridzi wemusha iwowo ndiwo anovhura ndiro. Saka nduti St. James Primary, waridzi wemusha iSt. James Primary SGC Committee led by Chairperson Manyama. Chairperson Manyama, kana tiri ku SGC, she is the voice of the committee, she is the voice of the parents, and ndiye ane chinhu chatinoti chii, ane veto power. Zvaataura iye zvakangofanana nokuti mese mataura. Saka tiri kuti chair, hameno kuti muchaita sei, asi inini chandiri kuda, ndiri kuda mari yekuvhura ndiro. Saka chair, uyai mutivhurire. Hatingatangi isusu, mukatanga kuburira inini nyama, baba wepaumba asati adya nyama. Chair, anoti uyai imimi chete, ndati imimi uyai nemari yenyu nekomiti yenyu. Uyai ndo zvatavinda panapa, because hachazoya mari yacho futi wakutora TNDS nekumwa madhiringi moita meeting ndimi futi. Saka muda kujayani, tangai yenyu muye mari yenyu. Unzai, uyai. Hapana asikazvizivi kuti kana wapinda muSGC umwe ari kupindira makokora. Because ndikakubvunza kuti pakubva patanga gore ninge yakambokontributa chii kumeeting. Hapana, chakakontributa ihope nekumuka kana time yemabhisiketsi nepepsi yasvika. Muraiwa, rakidzai kuti ndimi muri kuleader this school. Ndamirira, uyai. Awachiuya pane munhu anzi PA, one member of parliament for this constituency. Ndimika munofamba muchitiswa ridzi, wakazi Mtasa Central munoti ndimika, munotokangana nekuti neni mambo ndiriko munoti ndimi. Saka ndimi watiri kuda tanga ibasa. Uyai chair, uyai. Isusu tazouyawo hedu, asi mimi mambofamba. Ndikaona mabvisa mari less than $150, MP habvisi mari less than $200, Senator habvisi mari less than $200.
Singa anozikana saDorcas Moyo havisi mari less than $200. Yes. I'm looking at it. 4 people should give me 1,000. 4 people should give me 1,000. Right, thank you very much. Inde kuvura ndiro chatichigadzira kuzovhara ndiro kana tapedza. Right. $50 yekuvhura ndiro. Ndatoomberere maoko. Right, ndakukumbira PA, handina kuti MP. Ndati PA waMP. Ngatiuye pamberi. Because ndiri kuona unenge uda kumhanya kuyamwisa mwana. Right. Titaure tinzwe. Yauye. Right. Hanzi na PA ndiri kuisapo $200. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ndiani umwe? DCC chairman Ziwiwi ati ari kusvika mai manje but pane zvanga anditaurira munzeve. How much people must know? $100. Mutaurire kuti Ziwiwi hazina mambo. Not less than 250. Saka nautoya panapa uya unonzi district Mutasa district. Mwana mukuru. Yes. Panonzwa anotungamira madistrict. Ziwiwi anomira side by side neni. Haina mulwana? Anomira side by side nani? Haina mulwana? Saka DCC chairman Ziwiwi $250. Ngatimombere mako. Right. Professor Wadishia. Professor Benza. Hatambiri ma 350. He is a professor. He is not an ordinary person. Kutunzi a professor. How is the professor yokufudza mombeka? Kama kubaya magweture. No. You are a professor. Wechimwe chinhu chinokosha chinoremekedzwa. It's true. Haunzi professor just for nothing. Zvafanira nini ndikamira inini pana vanhu. Nokuti vanhu vanongoti Jimalo. They don't call me Jimalo for nothing. There's something wrong with you. Super. Anderson. Professor. Hello? 500. Yes. Professor Benza. $500. Ngatimopere mako hapo. Maoko. Right. Ndiani umwe aripo? Baba sakupanya. Baba. My father. Udedi wami. Baba. Alright, baba arikufunda pale Ziwidia. Ndo vandaenda responsible authority. Mazwa hakuna unzi careless. Kwazi responsible. You cannot be responsible usina mari. You make money and then you become responsible. And so, because you are a responsible person, a parent, what does it mean? It means kuti unobhadhara mwana wako school fees on time, unotengera mwana wako uniform on time, unotipa mwana chikafu chekuti aende kuchikora akadya on time. Then tokupa title yekuti a responsible parent. Kana usingadaro toti a stupid parent. Saka nduti responsible authority. Ndawo yako amuri munhu wamwari. Right. Munhu wamwari hazi iwo pate zvawo $100.
my $100, which means for the authorities $200. Ngatoambele maoko. Right. Doki. Munaona? Uyu muzukuru wangu kana mama musikazvizivi. Waberekwa nitete wangu. Saka muzukuru wangu ndodini, because mukaonaka kuya kwaita Hansi Sekuru, I want to support you in this program, because toda kuti chikoro chende kupi mberi. Kuti chikoro chende mberi, I'm just coming for no cent. Murutaura, I'm just coming for no cent, but just to support muono wenyu amwinawo kuti chikoro chende kupi kumberi. Saka in monetary terms tiri kuti mukatarisa kuti show yakaruchaja mari, if she charges 3,000 or 4,000 per show, it means kuti she has contributed 4,000 to our program. Ndozvo zvinotaura. Saka nduti Doki, yes, tazviona uchatiimbira, uchatitambira. See, at the end of the day, we need to buy some sweets for our kids. Anything will do. I'm Chakupi figure. Right. Hansi Sekuru, wanaoda utengi wamafuta ni sauti. Kuti paite continuous feeding program yewana. Saka Hansi head muchingomuka musoema ndimo amaya pamba paundo vana kupai $200 kuti mutengera wana chikafu. Ndiani futi mwenduda baba wachigadzirira wachikugadzirira muzviti C buruzwa D C. Right. Hansi namuzviti $100. Ngatombere maoko. Zvikanzi nababa zvakare $100 zvakare. Ngatombere maoko. Right. Panapa ndine shamwari yangu anonzi Nyika, wandotamba naye kwaRusape. Hanzi shumba program yenyu yaita here ndikati haisati, zvikazi no, ndatadza kusvika ndada kungoona asi ndakutumira kachipo kangu kekuti zviende mberi. Saka comrade Nyika $100. Ndobva kwanzi neshamwari yangu futi anonzi Chidawa Nyika, ari mwana weHonde Valley. Anobatsira mukomana zvakawanda, toshanda tese zvakawanda matosangana tichita zvatinoita. Zvikazi mambo mati muri kuenda kumusha kune fundraising, aiwa zvishoma zvandinazvo endai munondiitirawo izvozvo. Ndokubva ati ndibvisirewo $300. Thank you. Ndokubva tabva ipapo pane kamuzukuru kangu kanonzi Silas Kaja. Akoti Sekuru, ndazwa kuti mune zvamuita ndikaningo kutambireyo kambijana. Ndikati anoizoke muzukuru. Zvika Sekuru 100 yo. Saka Silas Kaja $100. Ndobva ndanzi natezvara wangu ndataura kuti ndiri kumhanyira kufunction. Zvikazi Mukwambo uri kuenda, ndikati kumhanya Sekuru pane zvondiri kuita. Zvikazi ndakodini? Ndikati ndakoreza mari. Zvikazi aiwa handisviki hangu plus handikuziva kuti mari yacho ndei, asi nekuti uri mukwasha wangu
Mukwambo ndi Ronald Dangarembwa, sekuru wangu, hanzvadzi yemudzimai wangu. Kana mukatarisa panapa pane zvese, who is next to Dorcas Moyo? Pane zvese makatarisa kudai, ari next kuna Dorcas ndiani? Hanzvadzi yavo tezvara wangu ndobva vati Mkwasha $200. Ronald Dangarembwa. Thank you. Right. Wamwe wachikungondipa dzichingoziti manje tichakanda. Saka sofa shamwari dzangu ndopadzari. Asi wari panapa ndinoziva kuti panewo vana watinotonga vanofana kuitawo isusu zvatinoda sana baba, kuti vazive kuti mangwana chii chinoitika. Taku akadzidza panapo, chimbonipo yawinayo hapo, uri mwana wangu yawinayo, handichakuchaji yawinayo kuti mudhara ndinei. Right, end up, tibva to end up. Azina Taku, mwana wamai Taku, mudhara, rega tisapote $100. Tibva to end up. Thank you. Tutsirai mwana wabva, tutsirai isawa yako yapo. End up. Pane rumwe uko ari uko ari kuti izvozvizvi yangu ndichakatobata ndozoidya kumazepe, ngangouya ibva atoita zvaita. Wakomana, asi miedzo yacho yatinoita tiri kutaura vamwe wese, but headmaster. Yes. Headmaster. Regai tinovapa nguva, wari kutsvaga padonyangara kana uramboti wapotawo seruko, there's no problem, tinovabatsira. Then zvandava kuita, tiri kuitira nguva naDorcas, because Dorcas ane 4 hours dzake non-stop. Saka ndainyakutira kuti wana wanakizwe, wade kuda kuchikoro, wamude futi Dorcas nekumuteera. Handizvo? Ndinoda kuti muzozive kuti kuimba kunobhadhara. Manzwa here? Kuimba kunobhadhara. Saka ndinoda kuti muzviti gaga, tangoti gaga tobva tatoenda pamberi. Saka ndisingapedzi nguva, ndakuti tine mukoka wedu mukuru, tanga takadaidza mukoma wangu anonzi Shumbalo. Kana makambonzwa kuti Shumbalo ndi mukoma wangu. Saka zvazoitika ndezvokuti nhasi uno Makuseni abva agent national business, ndokubva atozi chibva wabuda zviranzi aiwa muning'ina, kana ndakaronga zvandakaronga usavhunduke mwana ari pano, ndakutuma mukomana uye ikoko aite basa rababa wake. Saka mukomana ane tsoka hombe idzodzo, ari mubhutsu hombe idzodzo, mwana waShumbalo anozi Juda Magagada. Haikona Juda Iscariot, Juda Magagada. Vanhu vanonzi vana Juda vanozikana nenyaya dzemari.
pakufa kwaJesu imari angaine bhegi remari ndiani? NdiJudha. Saka kana tinotaura nyaya dzemari ngatitaure nezvana Judha. Mari inodi inobuda. Saka ndiri kuti waJudha woyi, chichemo changu machinzwa ndechekuti takatora bhazi nesikweleti. Saka namhla siyahlupeka. Amapelenzi lawa uyabona awabhadalanga i-school fees. Saka bambo tikuthi sifuna ukuthi baba wethu sifuna isibhanzi, sifuna imali. Bambo Judha vanobva paHondevada. Mwana wemuno. Saka mwana wepano ari muzukuru wangu inini, muzukuru wasekuru. Saka ndakuti Judha, iyi yanguva yakwe. Wobva watitaurira zvauya nazvo, wobva watitaurira zvimwe zvauchada kuita. Ini chamu ndapedza. Over to you, Mr. Judha. Pamusoro Mambo Mutasa, Director of Ceremony. Ini ndauya ndakamirira Shumbalo. Wamanzi vachinzi Shumbalo ndibaba kwandiri. Vanga vakakokana nemunin'ina wavo kuti vauye kuno vabatsirane paurongwa hwechikoro huri panapa. Ini kuona kwandinoita nyaya dzechikoro dziri kuitwa naSekuru James, ndakumuti Sekuru James mambo ini ndisekuru vangu futi inini. Ndinonamata kwaMarange. Titori pamusangano apa. Last week taiwo tine program yedu isusu yekuchechi yechikoro. Mambo Mutasa vakauya kuchikoro ikoko. Kwaitwa zvinenge zvamuri kuita zvemafundraising kuti chikoro chiende kumberi. Vakauya vakatsigira kwaMarange. Indaivepo ndaiwitnesa vachibvisa mari dzavo, ndichibvisawo yangu tichiona kuti mambo apo akamutasa kuuya kubocha kwaMarange kubvisa mari yechikoro. Wazoto imwana yekwaMarange ini ndiri kuitawo futi zvangu zvechikoro, nyangwe chisiri changu asi ndechepamba pangu. Uyaiwo kamundibatsire. Saka ndauya ndakamirira zvinhu zviri, Shumbalo neJohani Marange. Johani Marange, mutumwa waJohani Marange ati ndaidai ndasvika asi zvaisakwanisika kuti ndisvike nekuti mangwanani ndichitsikawo futi maMutasa imomo, muzukuru futi Mutasa. Ati nyaya dzechikoro sekuru dzamuri kufamba nadzo ndo dzatiri kufamba nadzo kwaJohani Marange isusu. Saka tinotenda tichakutumirai munhu akusapotei. Nditange inini semunhu mudiki, ini ndichaisawo $200 kubatsira sekuru kuti zviende kumberi. Shumbalo wati inini ndiri mukoma wako James, saka chinhu chako hachifani kunyadzisa. Mwana wandiri kutuma uyu chamunzwa achataura zvandamutuma nazvo. Ndofunga mbonetsana mafoni imomo, taurai kamukoma, taurai. Mukoma akati aiwa ndatuma mwana anosvika. Handingadhiraivhise munhu kwaRarare kuenda kuuya kuManika Bridge kuti abvise $50 hazvingaiti. Tingadira mota $200 kuti ibvise 50 hazviite. Saka Shumbalo wati paseni James apo ini ndakukwisirai $6,000. Asi rimwe gore ndichiuya kumba kwenyu munin'ina uku, ndida kuzokufura ndichiona kuti 6,000 yangu shuwa iripo here apo. Saka ndaona bhazi kuti haripakike kuseri rinopakika kumberi. Saka patichapfuura mumwe musi apo tichati 6,000 here apo iyi. Ndopayakananga. Oyo ndakuchitaura mawedzi andatumwa nababa kuti nditaure. Baba vataura kuti taurira kune munin'ina kuti kana vakutaura vanhu vazive kuti uyu Shumba uyu anobata nemukuru wecheche kwaMarange zvisingaite.
Ndosaka ndasvika palevel yekuti mwanangu uende ne6,000 yekudi yekuwapa. Zvese zvavanoita sekuru kana zvinoitwa kwamarange, avasi kwamarange ava vanenge varipo. Pakaita any function vanenge varipo. Ini ndinoremember last year but one night sekuru wangu waida kugadzwa umambo iwo wawanawo nhasi watakuombera wavarikiswa kumana wekwadhokasi moyo maheta vakauya kwandira vakati muzukuru chino hachisi kufamba mushe ichi cheumambo chinenge chiri kufamba nepesi diki diki. Tingaitei muzukuru kuti zvikurumbidze kuita? Ndakati sekuru ndingaita kunga ndaita mudiki, asi ini zvandinoziva kune munhu wandinoziva kuti mukamuudza chinhu nhasi mangwana chinoitika, ndiye anonzi marange. Sekuti kati ina ndisi mbotsori kana impano ngataura zvekumarange. Ndikati aiwa hamusi kuya kunamatirwa, uyai mutaure chete nyaya yenyu. Vakauya apa pamusangano apa ndofumana sekuru avo maivonai vakauya vari vaviri, ndikavatora tikaenda navo tikataura kuti ndavanana sekuru enyu avo vandibvunza ini handina simba randinaro, handina chatinoita munyika ino. Ndati uyai kwamuri mimi ndimunopedza chii nyaya dzavo. Vari kudei sekuru? Sekuru vanoda kuita mambo, vakuda kugadzwa officially. Vakangopindura kuti tazvinzwa. Ndizvo sekuru, tazvinzwa. Waiwe uri musi weSaturday manheru. Chitatu kwaiwe kune official opening yechikoro chehigh school kwamarange kubocha. Vakadhiraivhana futi nababa vavo vato ndivanorigadza umambo, vaigadzana ivavo. Wao vakauya futi kwamarange. Vakasvika asi official opening yakaitwa kwamarange president vaivepo. Vakasvika vakagarwa mutende, vakaonekwa kuti varipo vakachingamidzana nemuzukuru wavo mambo Marange. Ndakazonzwa Friday yacho sekuru achinifonera nemufaro kati muzukuru tapinda akaenda. Ndikati mapinda ipi? Zvikanzi ndatumiwa tsamba kaenda togadzwa umambo ndaofficially. Ndikati mazvoonaka kuti kutaura kwamakangoita nemunhu wamakataura naye zvatoita. Saka chese chamunoita sekuru chamuda kuti chiitike chiri kuramba munyama, taurai chete. Hamumbopiwe matombo, hamupiwe mvura, kutaura chete, just kungoti ndiri kuda. Zvichadii? Zvichaitika. Saka ndafara maningi ndauyawo ndapiwa mukana wekuti nditaurewo nekupiwa testimony yasekuru wangu. Asi ndaona kuti sekuru wangu zvavari kuda munzvimbo yavo ndezvekudzidza. Ini ndamanzwa ndinobva kuone vhalika, ndobva mugomba kumabhanana uko. Ndakatodzidzawo panonzi pachikomba, ndofunga for grade 1 negrade 2. Ndikazouya kuno ndosaka ndasiyiwa $200. Zvimwe musi sekuru sinzi muri mambo ndinotoka zvikoro zvese munozoenda wakaiko kuchikomba school moita futi fundraising. Zvimwe ndinouyawo, zvimwe ndichabvisa 6,000 ndabvisa baba vangu panapa. Ndatenda. Right. SGC chair ndo zvinoita nyaya. Handina kumbogadzwa umambo nen'anga kai. Ndakagadzwa. Saka ukada kundikandira kwaunokanda tinodzoka kwauri because iri kwangu hatubate. Saka anyway munozofamba muchiti aiwa tafekwa, aiwa hatifeki, wana Shumbalo hatifeki, tinoita chaizvo chaizvo. Saka SDC chair, sorry, ndiani manja anotambira ndiani? SDC chair uya hapa. Bata hana ndoziva kuti hausati wamboibata hana izvo. Just look at it. Zvichiitika pajekerere. Ona kufadza kwazvo. Vanzi 6,000 our chief handiti zvazvinoreva manje. Ndazwa vamwe vachichema kuti hei vabereka wasi kumbouya wakomana vabereka. Aiwa imi mamuri kuya nema$2. Saka kuti musisvika $100 maita vabereki 200 kuti mutsise chi. Asi wana Shumbalo ndo zvatoita. Uya apa SDC chair. Asi madhora kaya ma100. 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Zviri kurewa kuti chii? Simukani chii ndo zvinoita nyasha. Tinako here ndo zvinoita nyasha. Tsvagirei ndo zvinoita nyasha. A touching moment. Moment of celebration. Zvinenge zvaitwa zvinorohwa. Wonderful. Ndanchiti mukoma waita izvawaita, saka isusu kumutemo wedu ndewekuti kana mwana akaroora kune kunonzi kuita sei ndiro, kutsigisa ndiro kuti ishaye kuenda kusina kwasingafaniri kuenda, ishande zvainofanira kunge ichiita sei ichishanda. Iyi mari haisi yematiendesi bai, iyi mari ndati haisiri yechi mari iyi ngaiende kwayanzi inofanira kuita sei kuenda. Saka ndabva ndati ndakagarapa ndinombotukwa dzimwe nguva ndichitukirwa zvakanaka, pamwe pacho ndichingotukirwa futi zvakashata. Ndikaseka futi nevasikana ndinotukwa because hambozvidiba, because hazi bambo ameno. Saka ndabva ndati aiwa chisaiwo yenyu pamusoro inoti iye mai Mutasa wabva watono ndakuisawo yangu chipo changu che$1,000 US. One, bata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Murune muridza uko. Asi inini manje ndati inini zvemari zvandikoba kumari ndototongwawo. Asi I've got a dream, tine vision yatoramba tichishare panapa time and again, kuti toda kuti chikoro chinechi primary school iite boarding. Asi zviri kunonoka, asi kunonoka kwazviri kuita manje ndabva ndafunga inini kuti zviri nane ndiswere ndiri kufudziswa shumba, because ukaswera uri kufudziswa shumba it means kuti unofanira kuramba uri alert or else unotohiwa.
Saka ndakutanga inini whether vazongoro muri kuda kana kuti hamusi kuda, end of this month ndikunza 200 bags dzecement. Thank you God. Ona nyasha idzo kuti titotange zvatakati tiite kubloku riri kumusoroko. Takati ngakuitwe mapartitions ematoilets, kutengwa matoilets aitwe zvakanaka, masystems nemachemba acho nechii zvese, septic tank iite sei, acherwe nekuita sei. Kubva ndaona kuti zviri kunonoka. Machemba ndakatenga, masystem acho ndakatenga. Izvozvi ndakutanga kucheresa maseptic tank nemasokaway kumusoro ikoko, so that our building kids vari kutouya vanofana kutotanga kuda kwangu inini kwakuti kuti tinofana kutanga boarding as early as next term. Asi tichiprogressa tichigadzirisa tunhu watinofana kutiita sei tichigadzirisa. Saka chitsvambe chiri kuti vakomana kwazongorowe mazwa ari kutaura. I was head boy panapo. I think I'm the only head boy. Akaita 2 years ari head boy. Grade 6 years ari head boy. Grade 7 years ari head boy. Asa nazo we hampano kusekendari nandawo kumwe nandari. Asi moyo wangu uri pano because ndo pandakazvarirwa ndo pandakatangira. On top of that, zveuko zvekuboarding tapedza. Iri block ramuri kuona iri block iri ndiro rinonzi Ndorikanda block. Wasingazvizivi panapo, ndiro rinonzi Ndorikanda block. Rakanemwa after us because isusu wacho ndiso ana Ndorikanda. Saka tiri kuti isusu ana Ndorikanda tinotoda quotation mangwana, toda kupenda this block rinake zvinoenderana naNdorikanda. Saka quotation mukatotipa mangwana takutotenga zvokudiwa zvese zvamuri zvinoda kuripira this block, tobva tatotanga Ndorikanda block iite Ndorikanda block. Not kuti uri kupinda muclass woita kunge unopinda mutipi. No, people must enjoy. Wana vanofana kuenjoya wapinda muchii muNdorikanda block. Gare ameno. Asi ndoti wabereki wakazongoro chinhu ndechedu, ngatibatsirane. $2 yawaisa nhasi will go a long way mukuti tiite zvatikufungira kuda kuita. Umwe afunga kuti $2 isede kuti ndiuye kuno for the purposes of development echikoro, ndikaenda hangu kwa Mchunguri ndikanonwa mazedhi hangu 4 zvinoita. Asi mangwana makuseni uchamuka wobva waenda kutoilet, wobva waita weti. Pauri kuita weti ndiyo $4 yako iyoyo yatoenda, haichadzoki. Asi munhu abhadhara $2 pano achaona simende, achaona pendi, achiziva kuti iyo $2 yangu iri papi, iri apa. Handisi kuti doro rakashata, asi chakashata munhu, nekuti doro hariuyi kumba kwemunhu, asi munhu ndiye unoenda kubhawa. Saka akashata ndiani? Ndikuti vabereki tiri tese ngatibatsirane, Zongoro iite zvakanaka. Thank you very much. che vachazotaura vachakabatwa nenyasha vaitirwa zvinorova. Murune muridza uko.
unotibatsira mwana ukaridaidza zita irori uchirwara unopora ukaridaidza zita irori usina mwana unotibatsira mwana funzana kani woyosamberi mumaoko funzana kani woyosamberi imidaidza ijesu imidaidza imwari unokunda mazita imidaidza ijesu imidaidza unokunda mazita imidaidza ijesu imidaidza imwari unokunda mazita imidaidza ijesu imidaidza ijesu unokunda mazita Disgusting.